vachema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Achema mwana ndiye anzwikwa, but answer Mwari vabiririsa through munhu wavasina kunzwa. Maybe chikonzero chiri pachena ndechekuti vari vaviri nyange vane matambudziko vese vari kuchema, chaita kuti denga rigone kuconnecta first kuna Ishmael. Maybe it's because of the blood, because Ishmael mwana waAbraham. So Abraham is a friend of God, is a prophet of God. So Ishmael, because of the blood, blood speaks better. I'm sure I'm going to be kana munhu akati ndisikuwara akangotestwa ropa anoshamiswa nezvinotaurwa dzaiva mukuwara ropa rinokutekesa ukaita naro karamba even pregnancy akangotesta ropa munhu wako dzaiva chibaba ndimi chaichai zvisina kupokana iwo uchipokana nazvo ropa rotaiva hatisi kupokana. So you go understand, blood speaks. So kuchema kwaIshmael akakasika kunzwiwa kurati denga harina kunzwa maybe volume kuvana vakuti kwake nokuti ane voice iri pamusoro ndamai, but Mwari vakanzwa mwana nevoice iri low because of the blood. So ngatizivei kuti pese patinochema kuna Mwari nyaya hombe chinogona kutimirira chinogona kutaura than the voice is the blood, in the blood of Jesus in you. So for a believer nekuva a church member, there are two different things. Generation yedu vazhinji vacho vanopinda chechi havana mati nokuti vamwe vacho vanoyanzonamatirwa, vamwe vacho vanoyanzotandara, vamwe vacho vanoyanzofara. Nawe kunamata nawe kuti you are dedicated personally pachako une ukama naMwari. So pakuchema denga rinoresponda kurelationship kudarika kuchallenge. Challenge hakuna challenge Mwari anotadza, but ane zvimwe zvaanotadza kuitira vanhu nekuda kwekuti vanhu vacho havana ukama naye, havagoni kumupa room kuti agone kuvabatsira. Zvafana nehoyo, wewe ikabuda mumvura inofa, even Mwari kurarama ndiMwari, that's true, but ikabuda mumvura chinoita kuti ife. But God commanded the waters to bring forth fish. So kugara kwewe mumvura haisi choice, command. Kuna tiri kugara mumasystems akataura naMwari. So when you are outside the system, iwo Mwari wacho akagona kuti vakubatsire. Kana usiri muna Kristu, usiri mushoko ravo, kubatsirwa kwacho hakuitiki. So Ishmael chikuita chaattracting denga riri responding life make inauya kuti the blood in him. Uye Mwari vane purpose, vane reason. Vatotaura kuna Abraham kuti nyange wavadzinga, but I will also make him into a nation. Ndakakura ndine this understanding yekuti the God of Abraham, Isaac and Jacob, and now in that part God is also the God of Ishmael. Nokuti even unto Ishmael, Mwari vakataura a great promise kuti I will make him into a great nation. The God of Abraham, Isaac and Jacob is also the God of Ishmael. Ishmael had a blessing yaMwari. So Pamba had kubviswa, but he promised anabuda. So there are times that you don't take them to systems and vanozvinoita mushi. Mwari vokuregera kuti dzingwa masystems iwayo, but hazvirevo kuti vakudzinga mupromise neblessing yeupenyu hwako. Ishmael akadzingwa Pamba, but promise yekunzi you become a great nation akaenda ainayo. Pamba padzingwa panorwadza, pamba pemimhene pinga. Abraham was rich, but anodzingwa ipapo zvokuti Mwari vanomurega achidzingwa achienda mudesert place, but Mwari chavanoziva ndechekuti I will also make him into a nation. So dambudziko nderekuti amai pavakamubereka kumusana vachienda naye, Mwari haana kutaura naHagai kuti I will make Ishmael into a nation. Mwari vakaudza Abraham. Saka danger ndeyekutakurwa kumusana nemunhu asingazive destiny yavo. Why? Nekuti amai vakasvika pakufunga kuti anofa ikandimise pasi pegwenzi. Wavari kuti anofa ndimise pasi pegwenzi, ane promise to become a nation, but mai vake she is unaware. And mukadzi is a shadow picture of church. Warira kuenda muchechi isinga understand pfungwa yaMwari pamusoro pelife yavo. Danger yechechi ndeiyi, chakauraya Judas, chakamulidha kusuicide, haisi mhosva yaakaita, kwaakaenda paakaita mhosva, akamhanyira kuchechi. Ndokubva ndatengesa murume asina mhaka, ndokubva akanda mari muchechi, vanhu vakati hatina basa newe, hambeni zvako. Judas akanokomita suicide via church. Akafana nekuchechi atinozviuraya. Chechi iri meant kumupa hope, yakamusiya ine hope. Why? Chechi I understand kuti Jesu wakauya kuzofira munhu wese.
including iye Judas. Nechechi iyo ija yakagona bedzi kutora mari yakandwa naJudas yomurega achifa. Ukapinda idzodzo dzokuti vada mari yako kwete wewe unofa. Mari yaJudas yakatozoshanda but iye vakati hatina basa newe. Hakuna akagara naye pasi machief priest muchechi kuti aiwa don't worry Jesu watengesa angwana totora pamuchiti baba varegerere. Even the disciples I also blame them. Nokuti Jesu ari pacross akati baba varegerere including Judas. But hakuna akamhanya kunotsvaka Judas. Hagai akatakura mukomana ane future ane destiny kuti great aifanira kumuchengetedza kuti baba achakudira achava munhu mukuru mwana adzakamutora kanisa paspectings anakagara at a distance. Kuti akacreate a distance nemunhu akanzi will make you great. Nekuda kwekuti haana the revelation of the knowledge of the mind of God. So mukomana ndokubva achema ari paspectings. Paspectings ipicture yekuti wakavharwa kuti usaonekwe. But Mwari vakamuona akavharwa. Mwari akupe nyasha. Wese anoda kuvhara chipo chako kunotsikirirwa. May the blood of Jesus speak over your life. Mwana ari under a shrub. Kureva kuti hakuna achamaona. Avharwa. But paakachema akavharirwa. Mwari vakamuudza. Mwari ngavanzwe kuchema kwako kunyange masystems achikutsikirira. May God hear you first. So, Girospa yakurumba yati chiregera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Kureva anotoziswa kuti wewe wadina kukunzwa. Ndizvo zvazvoreva. Kana zviti Mwari vanzwa kuchema kwemwana usacheme. Ndinoti kuchema hako but watidze time yako. Watanzwa mwana. But saint auya kwauri. Blessing yatoda kukupai. Favor yatoda kukuitirai. Inodemanda maturity more than kuchema. Why? Nokuti Mwari vanoda kuvhura, vanoda kumuratidza tsime. So mwana mudiki patsime, nyangwe tsime mvura uri upenyu. Mwana mudiki patsime anogona kutorerwa upenyu, anomira mutsime. Kune zvinhu zviri right, zvisiri right nokuti hausati wamature. All right. Zvaunoti Mwari kana vakada kukuitira havakuitiri, vanotoitira paneti dhomu kuti wozotorera ikwe. Yes. Because muri dzine tsime kuti achomari ndishmairi nokuti ndiye anzwiwa achichema. But Mwari nemwe vamunzwa, but blessing yavanoda kuridisa ihombe zvokuti mufana anogona kuwira mutsime. Anotoda help, saka anochema nekunzwiwa ndiishmairi. But anoshandwa naye kuti pave nesolution ndiHagari. Iyo picture yeye nenge picture ino muAfrica. Patinochema Mwari toda mabasa, Mwari toda zvakati. Tisu tinochema tonzwiwa. Ozouya mumwe munhu anonzi investor. Hakuna investor akava neplatinum kana gold. Apa yozoshandisa rekunoko. Kunoko ndokune chema vanhu ende ndokune zvinhu zvedu. But pane munhu anouya kuti tizoshandawo zvinhu zvedu. Ndakati kuna vanhu kuAfrica unenge easy ndinozoziva zoti Africa. Kuna vanhu ndokupinda basa kwete kuita basa. Yes. Why that was actually kuchema my resources in heaven, but somebody from somewhere ndianofanirwa kuuya. Mwari vanzwa kuchema kwemwana, but tsime mwana really dangerous. Nyangwe rine life really dangerous. Kune zvinhu zvakanaka zvekuti denga arikupi. Iwe uchitozvichemera nokuti vanoziva level yako. Patinodya nefish kumba kuti ndinenge mwana kadiki so. Fish dzonaka. But mufana anoziva kuti hapana hapana. Kwete takamumaka kuti munyima patinoita kuve rudo. Ndokuda zvekuti atomuke. Wasvika tomumanga anofa anobayiwa. So kune blessing nekuti denga rikakutarisa nekuti Mwari vanokuda havambokufa. Kune mhinduro dzinouya maringe zera remunhu ari kuchemera chinhu. The ability to manage. First problem Bible inoti iwe Mwari havana kunaisa kura Genesis 2 verse 5. Nokuti mumunda mamusina munhu unorima ivhu. There was no man to till the ground. So Mwari vanotendera mvura kunaya. Why? Because purpose yaMwari ndeyekuti muve negarden. So kana musina gardener rinoita sango. Garden inyaya yagardener ari kuita take care of the environment. Akamboregera rinoita sango.
Saka Mwari vakati mvura haifanirwe kunaya nekuti hapana munhu anogona kuita take care. So the ability to manage ikashaika unofunga kuti pana Satani. Mwari hakatendererwe blessing kuuya pauri. Vachitoziva kuti the ability to manage haipo. Anonzi purpose yeblessing, we are blessed to become a blessing. Yeah. Purpose ikasazikanwa hazviwi. Breakthrough yaHaga. Nyambaida mwana chakapa breakthrough akati Mwari mukandipa munani ndosiya pano akaziva purpose. Kuti mwana basa rake ndereka ndinamupiwa. Pese paichemera mwana haana kumuwana. Zvikadhera akataura basa remwana wacho. Kuti asingochemera vana nokuvawa yamaraini. Bishop ndewe pano. Yeah. Akataisa mupei. Mwari basa rekingdom yangu. So, mukomana anonzi Ishmael mudiki. Mwari vanzwa kuchema kwake. But haasi mature enough kuhandla tsime riripo. Mwari havana kuchera tsime. Mwari vakavhura meso aHaga kuti aone tsime. So ndakataura pamusoro pe the supernatural well. Because matsime ababa Abhuramu pavafukura vaFiristia vanongodzoka vachifushira. Iri ndo tsime rekuti hakuna muFiristia anorifushira nokuti naturally harioneke vatiriri. Yeah. Kune zvokuti ukaita vanhu vanokufaita. But kune zvokuti Mwari vakakuitira hakuna angagone kukufaita nokuti iwe kutoti unoone akavhurwa meso naMwari. Saka hakuna muFiristia anovhara nesupernatural well. Tsime kuna Ishmael iwealth. Because today lifestyle yemaIshmaelites maArab iri mutsime. Tsime rakutaura oil. Irari nemvura dai. Ndinotaura blessing yaIshmael iri mutsime. Tsime rake oil. Fuel. Amen to Easter. MaIshmaelites vakaropafadzwa naMwari. Life yavo, economy yavo yakamira, strength yacho iri pamatsime migodhi yeoil. Parakadzoka kumashure uchaona kuti maIshmaelites vane chinhu chavakagona kuita chakafadza Mwari. Because Joseph had a dream, but dream yake yaifanirwa kuitwa fulfilled in Egypt. So aine dream anga asina mari transport because akarota kuita support. All right. So the Ishmaelites were the people vakatenga Joseph vakaendesa kuEgypt. Kunati maIshmaelites vanorespekta zvinhu zvematsime nokuti Joseph anga akadwa mutsime. All right. So Haga wakavhurwa meso nokubva aona tsime esupernatural well. Mwari havana kuchera tsime ranga riripo, but itsime rekuti Mwari vanoda kuti rive rakomedze risingaoneke naturally, rinoonekwa supernatural kana Mwari vakuvhura meso. Saka Hagai wakaona tsime remvura. Chimwe chinhu chakatoexperience chakaitwa naAbhuramu. Abhuramu kumba akavapa bhodhoro remvura. Saka mvura yakapera nebhodhoro. But haugone kumwa mvura mutsime usina chekucheresa. So Abhuramu nyange akavapa bhodhoro, akavapa nesystem yekushanda which means Abraham Joshua is a true prophet. Waitoziva kuti mvura ikapera but bhodhoro ndoravachashandisa kuramba vachinochera mvura patsime nechakuita Jehovha. Challenge yedu ndeyekuti kana tagubuka mvura yapera mubhodhoro tinotaka kutuka Abhuramu wacho. All right. Saka bhodhoro remvura kane basa renyu. Bhodhoro remvura ndirikutaura zvipo zvakapirwa vakuru vedu naMwari. Tingamuda rutane minane nezvombi zvatiri kuona, but let's learn to respect and handle my bottles very well. Nokuti kune mabhodhoro atakapiwa akapera mvura but anga achishanda musystem. So vanhu vakadzikwa pamba mvura yakapera mabhodhoro asi pakuchema Mwari vakanzwa kuchema kwemwana waIshmael. So vaFiristia pavaifaitana naIsaac vaidhira nematsime arikufugurwa naIsaac vachiuya vachifutsira. But handina wandakanzwa akavhara tsime rakavhurirwa Ishmael nekuda kwokuti tsime iri harioneki kana Mwari vasina kupa nyasha dzokuvhura meso. So ndoda kuparidza kuti kudii
tine zvinhu zvatinotrasta nezvatinotsvaga kuti Mwari tiitirei zvatikaona natural kuti ndikapinda apa zvandinakira ndikaita zvandinakira, but masystems iwayo manguva atiri kurarama haachaita. Kune vanhu vari kuvafushira neukama hwavo, even uri qualified zvino musiri hama, employment yako inofutirwa upinde ipapo. Vanhu vari kufushira maopportunities ematsime. Matsime anotara maopportunities elife. When maopportunities ako akavharwa nemasystems emunyika, but may God help you vakupe a supernatural way rekuti ivi vanhu vavhara matsime vanozwa kuti kudaya kaushinokwanisa kuona. Panyika pane matsime atinotrust. Kambani yacho yagara iripo uchada kupinda ipapo itsime riripo kudara, but ari kuvhara manje nekutara acho haachavharwa nevafilisti, ari kuvharwa neikonomi. Uchitopedza sono toda basa, ende uchitoda basa makazanga ari kutovhara. So you need to believe and trust God for a supernatural way. Mwari ngaakupe imwe blessing yekuti hakuna anogona kuifutsira. Ndikureva a blessing inside you. Chinhu chekuti iwewe pachako you become a company. Mari yacho ngaibve mauri. Kwete pauri chese chakakusaraunda vanogona kufaita vakurwisa. Saka Jesu asvika patsime. Anotanga mukadzi weSamaria arikumvura mukadzi nokubhanyiwa. Problem mukadzi weSamaria akauya patsime paina Jesu akagara. Haana kuziva kuti patsime pane rimwe tsime rakagara ipapo. Why? Because Jesu ane mvura mhenyu. Kunati mukadzi weSamaria paakaenda kutsime akaigumwa tsime nemvura mhenyu ndokubva ada kuchera tsime raJacob. John 4:24 pane matsime 2. The supernatural well and the natural well. But mukadzi nokuti haasi mature spiritual aida kufa akasende the natural well. So paakanyima Jesu mvura ndifuna dai waiziva wakumbira kwandiri nokuti ndine mvura mhenyu. Kunati pane matsime 2. Nokuti ndikakupa inini rinobva rava chitubu within you. Why? Nokuti tsime raJacob can be polluted. Munhu akauya kugona kuisa zvaanoisa, or else kana maseasons dry, water table inodzika, kana mvura kutoshaikwa. But tsime ranoda kukupa rinenge riri within you. Hama dzangu chinonzi blessing chinofanira kunge chichirarama mauri. Mablessings ndo akakukomberedza ari pauri. Tikasvika pamuti wemengo usina mengo nhasi, but tikadzoka kusizeni mengo tinoona paine mengo. Kureva kuti within the tree mune potential yekubuditsa zvimwe zvinhu zvakare. So the blessing tsime rinoda kuti Mwari vadyare mukati mauri in potential, favor, grace, even within your mind. Kuti uve so creative to an extent yekuti haumiriri kuti ndichapinzwa apo basa richaita zvakati. Mwari ngaakupe nyasha zvokuti within you une creative ability yekuita zvinhu zvakakura. Mafilm ese atinoona ipfungwa yemunhu, imagination yemunhu. Tinobhadhara toona film kune movie kune mamovie ese vanhu vaifunga. Film industry imindset yemunhu. So within you mune maindustry arimo. Wakamirira kuti havachazoitira zvakati nokuti ikoko vari kufushira matsime. Vanopinda pasi paukama hwavo. Tumakama tushoma twasara haukupinde nokuti ndezvoukama. But nokuti unonamata Mwari anogona kucreata rimwe tsime rekuti vari kunzwa kana vakaitikana mafeva, but within you une chinhu so unique chokuti kana vakadii ichocho chiri mauri havatori ende ndo chine world neblessing yako. Yes. Matsime ari kunzwa ari kunetsa, ari kufushirwa. But Mwari ngaaise chimwe chinhu mauri chekuti chinobva chava chitubu. Zvanzi mvura yandichakupa inobva yava chitubu within you. Why? Because mvura inenge iri mauri yakasiyana neiri pauri pasaiti yaJacob. Why? Because anyone can tamper with it. Aya matsime akabara Abrahamu kunomouya vanhu vanomufushira. Zvanzi neimwe gore kwakamuka mambo asingazivi nezvaJosefu, zvekuti akamborota tikaona chikafu kwakauya mumwe mambo asina basa nazvo, vanhu vakatanga kuita kuti. But ngakuite kuti Mwari vakupe nyasha sahaka wekuti hausi kuzochera tsime, but ucharatidzwa tsime rakacherwa supernatural naMwari, rekuti kana pakanzi pane maenemies havagone kuriona, ende ndo pane mvura yako. Matsime anotipa mvura dzevamwe vanhu anonetsa, ane maconditions. Wakafunda sei
mukadzi yaronga sei havagone kurafushira wani nokuti haaoneke naturally. Mwari ngaakupe chinhu chinowanikwa spiritually within you chekuti blessing iyoyo kana vanhu vakanzi vakumaka vazodii. Gift yakaina Joseph ndeyekuti kana mambo akadzane n'anga ane vanhu vakakuwara, chiri muna Joseph achiwanikwe mun'anga, chiri muna Daniel achiwanikwe mun'anga dzese, chiwanikwa muna Daniel. Grace idzodzo Mwari ngaakupewo chekuti kana vanhu vakadza vane zvavanoita zvinoshamisa zvinopa mari nekudii, but the gift in you iri unique to an extent yekuti they cannot do without you. Vatsima baba Abraham ndekusiyirana ndenhaka zvinaka zvinotinetsei takuda Mwari zvaanodipawo zvinonzi zvangu. Ende zvekuti kana vanhu vakafunga kuti tomurwisa vanoshaya kunotangira papi, nokuti weisanga kufushira tsimiro haanoni. Rakatotora munhu akavhurwa meso kuti aone. Ari strange, akavhurwa meso akaona tsime, which is it's a supernatural way, but ndokubva vanhu vakavhura physical. Yeah. Akavhurwa meso akaona tsime remvura. Kunati tsime haoneke physical. It's a supernatural way. But it is supernatural. Unomwa futi the natural way. Blessing yaunoda intangible. Inogona kuvigwa musystem isiri tangible. Yeah. Nokutaura the blessing of the mind. Ropafadzwa pihwa necreative mind. Yokuti you do things zviri is only found in you. That's the only place in the world. Palitications. It's like a secret your world in Israel. Kana ukada kuzvitira kupa kuna vazvinoitika besides kuenda nomuzvionereko. It's the lowest part in the world. Did you see? Ukapinda muna unofloat. Hakuna nyika yaunoenda uchawana izvozvo. Why? Mwari ari kuwapa a blessing iri unique. Kana mukada kuzvigadzira zviri artificial nekudii hazviitike. So kune matsime ekuti nekuti ndenhaka ndevanhu masystems emunyika panomuraiza vanhuwo vanokuda kuavhara nekwadii. But tsime rakavhurirwa ndishumari nokuti Mwari vati I will make you into a great nation. So promise iyo yakuda kuti ane chimwe chinhu chekuti kana akanzwa nyota haaende mupema mumatsime evamwe vanhu. And tsime irori hariaffectwe nematemperatures, hariaffectwe nekuti kwaane dry season. It's a supernatural world done by God himself. Matsime ari kunze atakamirira tabva panapa ane maconditions nemasystems anorwadza, ane abuse shanshani. Kwaise kwamupromiso ukapedza uzoyewo vanoti maite machena ringatokudza ini ndina ndinototaura zvavo ozvaranya ndaitotaura pane imwe nzvimbo ndikati munoziva mwanasikana wese ari kugochera woko ane plan yekuzokugocha. Oza chinodetsa kuti munazvinzwisise anozati munhu anochengeta huku achitengera chikafu, ukanoudza huku kuti ari kutengera chikafu isuspect vanoramba achitotenga chemutauni chaizvo. Ari kufidha huku plani yake ndeyekuzofidwa nehuku. Matsime acho ane condition iyo. Zvese zvatakamirira zviri kunzo matsime ababa Abrahama ane vaFiristia vari against. Asi tsime rakavhurirwa Hagar naIshmaeri hakuna anoriita, hakuna anozvichinja, hakuna anogona kurirwisa. Tsime rakaitwa naMwari rinoita kuti kana even enemy ikada kurwisa haigone kuona tsime racho. Mwari ngaakupe grace pagift yauinayo iri so unique. Uite zvinhu zvekuti kana vakada kurongerana pauka vanoti but we need this kind of a person kuti ndiye anogona izvi, hama dzedu hadzingagone izvi. Taida kuti shamwari dzedu dzipinde chete but uyu ngaachipinda because knowledge yaainayo haisipowanika kushamwari dzedu. Bita masystems
neukama ikurongirana nekuti Mwari vakaisa grace, vakaisa favor, vakaisa chinhu chiri unique within you. Piwa tsime rinonzi rako risina mazita evamwe vanhu. Isaac aigona matsime aAbraham. Tsime rikakuita zita remwe challenge avainawo nhasi inyaya yekuti havana mazita. Vachiti havana mazita nongoreva kuita risechinoita zita rawina runatito wako. Ivo vasati vane zita. Unonobvunza kuti andishamiso ndiani tete wangu. Ivo vazokupiwa ratete ravo havasati vana. Saka challenge iripo ndekuti zvinoteera mazita iwayo matsime aya anoteerwa kwababa Abraham ane vaFiristia vanaronda. Saka kuti Mwari aita akashanda nemunhu aiti toda kuchinjana zita. Ndingokupa rimwe zita because zita rako iri Mwari wakasimba usaitya zita. Zita remunhu ndoko unosaita minano pano. Unonzwa Mwari Abraham wakunzi Abraham sinatsoita mushe. Because Abraham zvikatanga kuteera pana mabhi. Do you know what the challenge ya Moses yakabva pazita? Moses was nameless. Iye achiti Moses. Unoreverenga Exodus chapter 3. He was named Moses nemwanasikana waFaro because Moses zvinoreva kuti chandakatora kumvura. What I've drawn from the river. Ndozvinoreva Moses. Which means akabva kumba ari nameless. And the zita iroro ndo rakamafekta padestiny. Mwari vakati ndoda kuti upinde nevanhu promised land. That was the promise. Akapinda haana. Chakamutadzisa kupinda chii? Vasvika ine nzvimbo inonzi Meriba. Mwari vati taura nedovo vanhu vanwe mvura. Iye ndokubva aona. Ishu yemvura kani yamutadzisa kupinda. Why? Because zita rake rinoona kuti chandakatora kumvura. Saka mvura ndokubva yatora chimari. Unoverenga zvakanaka Exodus 3. Moses means what I have drawn from the water. And the water ndokubva yaita drawn the destiny of the boy. Era yaamai vakamubereka mwana vakaisa murwizi vasina kukazita. Ishmael na Hagar vane special well rekuti hakuna anogona kulibvuta nderavo. Kana vaFiristia vakaita rise against haagorwa navo. Anongoziva kuti zino kumesa wakavharika. Vanopfuura nepatsime pacho vachitsvaga matsime. Asi Isaac akatanga kuvhuna matsime ababa Abraham vanouya. Ndovati Mwari vakupe nyasha kuti uite zvinonzi zvako. Uite zvawanoda. Uve a pioneer of something better and greater. Zvese zvinoda kuita zvinhu zvakaitwa nevanhu vanopinda masystems evanhu. Mwari ngakupe the grace to be a pioneer of something special, something new. Blessing yakapiwa strike masiwe zvekuneti. The thing was already there, but kune vanhu vaitadza kuzviona but vanavanika kulumbichana. Vanozoona vanoita zvanhu zvemashukini zvenzini. Indakaenda kumushomo. Unonzwa vachitika navashomera so. Vanoenda kusati pedho. Kuti vari kumhepo. Vanhu vainatsaandastenda kuti kumhepo kunofamba chidzai kuna nhingi. Uchidze kuna nhingi atova guru bani. Aitozviziva kuti kumhepo kunofamba zvinhu. But hakuna cheupenyu hwavo chakafamba. Why? Because vakari kunegative side. Matsime ane mazita evanhu ane noise. Zvese zvauri kuita kana zviri zvavamwe vanhu zvinomedza. Mwari ngakupe nyasha kuti unoita zvinonzi zvako. Handidi kuti uve mufotokopi yemumwe munhu aiwa uri original iwe pachako. Zvimwe zvinhu ngavatsange kudzidza pauri kwete kuti utongoizwa. We learn from others. We are not designed to copy. We are designed to learn. Takadesignwa kudzidza kubva kune vamwe but kwete kukopa zvinoita vanhu. Tinodzidza kwavanhu but toita zvatofanirwa kuita. Kunzwa kune matsime atakatotarisira so takatopromiswa toda kuflya toda kuenda kunzwa kuti ekuenda kunzwa kwende kuti kuenda zvakuzaita overseas saka kana kuenda paMerika kuenda overseas zvoreva futi kuti ubva paMerika uchiuya kuno unoti utori kumbiri
izvezvi. Ndakapinda kuti kuenda noverseas kudzoka futi. Blessing yako iri muna Mwari wako. Kwete pane imwe nzvimbo. Vanofanirwa kuenda endai. Varume vasingafanirwa kuenda. Statement yekuti chero kwaunowera nokukomborera. You have truth. Hada kuti ndema you have truth. Zvinonzi chero kwauri Mwari kwaanoda kuti uve. Yeah. Nokuti Abraham akatenderwa naMwari kuenda kuEgypt akadzoka nemwedzi. But Genesis 20, Isaac akati do not go down to Egypt, stay in Gerar. Kune vanotenderwa kuenda nevasikatenderwa kuenda. Saka zisema kuenda. Kuenda kuda kutoendawo. Kune mari yanhinda kune mari yako. Kune zvimwe zvinhu zviri munatural zvatofanirwa kuita tichiudzana. Wafundisa kuti vanotara nyadzi natural Bible chaiyo spirit wave. Pane vanongomira zvemweya. Noti kana paine simbi ngaende munju kuite conference. That's a motivational statement. Simbi enda munju kuite kuchechi. But sometimes you need to be motivated. In the natural realm, motivate. What will it tell you? But in the city of Ofan, wait on natural, you will live back soon. Hagar and Ishmael, very range in desert of Beersheba, but to that name of Chema. So the secret by him, I may say, we are not going to own as late one of mine. Why? Because we're not going to touch the bush, we're not going to suck it up in everything, we're going to see what Shaka. Pauli pani kapane blessing but nokuti unamese mweya unogona kutsvagera kaenda kuno. Akati waisa ona chichinja chechi. Chinhu wani chasika chinja. IBhayibheri raishandisa kuchechi kwakabuda. Andozati igere chokwadi panzire nharo. Saka ndogona kutsvaira kwake. May the Lord open our eyes. Tigone kuona pane blessing. John chapter 9. Kune murume akasvika mavhuna Jesu akati ndinogeza kurizisino. Indakakura ndibva statement kuti Jesus is my last bus stop. Zvikazoverenga John chapter 9. Jesu akarifeya munhu Samuel. Jesu aona bofu. Haada kuti receive your sight. Akati aiwa mavhu aya endai kuSilo. Jesu akarifeya munhu Samuel. Iyarewo masimba ose. Vakati anofanira kuenda uko. Murume ati paakaenda ndo paakazodzoka achiona. Unoti mashara meso emweya. Unongamudaro uri muenvironment ine meso ako. But usina the way rinokuudza tenda. Matsima atakamirira kudzouta vanhu vanosiya nokutoita. Kune matsima ariko aaita. Toda kuti uve pioneer of something. Grace idzodzo dziriko. Une chaunofanirwa kutanga nechaunofanirwa kuita chekuti vanosazita anoona makambani ese ari kwayo masite vanhu kare vanhu vakatanga zvinhu ndipakati munhu zinairero kambani romunhu kuti Mwari akaropafadza mune njere dzekuita zvinhu. Saka iwe be a pioneer. Iva nemunamo tokuti Mwari matsime evanhu anonetsa nevaFiristia ndavakuda tsime nekuti kana ndavhurwa meso success yangu iri mutsime randichavhurirwa naJehovha. Ngazvitaurwawo nerimwe gore kuti aiwa kune student pauniversity akaitawo zvakati zvakutoshandiswa nenyika yacho. Pfungwa iyoyo nyasha idzodzo Mwari vanadzo. Something new, something different. Why? Because unoona kuti Mwari anoshamisa. Mwari wacho hapererwi. Vanhu vakaramba zvinhu zvavo nematsime avo anovhura a supernatural way for your life. Vanhu vakafushira matsime ese but Mwari anokupa a supernatural way. Nyika ine competition. But muna Mwari mune revelation. Varefu vakaona Jesu vakanodzikisa Zakeo. Zakeo wakaenda naJesu kuno. Varefu vakasara vakumubvunza ndima zoenda naye kumba pamuhoro.
Instructions just believe in the word of God. Bible not looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Looking unto him, not kushitari sabakta safari. Wali no wakati let the birds fly and ask us to check road. And the water are in them. Ndege chaya no monyo wa vile to fly but then kusunga ostrichela iru kukule birds aisuki. Ila kana tuone lilipo ndakazoona kuti ukataza ngata ostrich you get a clue. Says na kusunga. You are about the bed. I'm not about to let the bed fly out to come ostrich here to heavy. And I know ostrich my program here soon. She chakamuta some small ostrich. Okay, Italy sakata simba kweso. Kudigi de wood. Papa kenda bashoma. Wow. Unaweza kupanga ndio Mungu ni blessing. Ndio kuti yakapa mali kuzorora kuti achanja zvinhu nasika chinofunga kuita zvinhu. Zvese zvamuona panza apa is creation. Hakuna mabuilding i thinking. Azvinokusikwa naMwari munhu akafunga munhu akasikwa ndiye akafunga izvi. Akangoti padise. Kana wese kuna ari munhu hakuna akasikwa naMwari munhu. Vakasikwa mazita avo nawo Adam na Eve. Reproduction. Whatever we say, where do the seed must produce after its own kind? So when we say, I see here creation, reproduction, a seed producing after its own kind. So mind be blessing. Unichakanikwa na Mwari chinokosha chekuti kunogona kutochita chikabatsira nyika yese. Iwewe. Vanhu vedu tinobereka kuti takagadzira zvakati, akaibveta zvakati, vanhu. Ende nyasha idzodzo Mwari unogona kudzidurura mauri. You can do something unique so great. Rako tsime rinonzi rako. Rine brand yezita rako kuti zvakatakuona ningizvi. Mwari vamupa chizauko. Wainokuti matsime atokutavira padzo ane nyaya. Vamwe vachada kuti website politics, vamwe vachada kuti kukwata ichi, vamwe vachada kudana navo, vamwe vachada kuti Mwari, matsime akaporuti mabanza. Yeah. Help me. Let's see when it's supernatural. What is someone who wants to know Mariamu? Usisina Mariamu ya maoni. Anozungumza msoro kuna mafuta. May God anoint your head. Utumubate zinaita overflow in your life. Overflow. I want to be monetary. Unobata kuti Mwari vakazodza musoro wako. But nyaya ombe maturity and discipline. Nokuti tsime iri mufana anofira mutsindo. Chakanaka usini mature pachiri chinouraya. Discipline inokosha patsime ravhurwa iri nokuti uchiri mudiki Isaac. Hama dzangu ngatikure pakuziva Mwari. Let us mature in the things of the kingdom. Because kana mature takuziva purpose of blessing. It's easy kuti Mwari varegere blessing uye kwauri. Why vanoziva kuti you can handle and you know the purpose. Uyu paakanzi tsime ndavhura akabva ndichinotsvaga mwana haisi rako. Don't be selfish. A selfish mindset haisi of God. So the Lord's prayer not our Father, what Baba name, I will tell them to my Father. Our Nevamurana. Give us today our daily bread. Our bread chingwa chedu kwete chingwa changu. So tunakuona chishaya kwa kufunga chako. Ndio watakakupa chedu. Chine reason, chine purpose. Sime kana ravhurwa is for the better of your people, of your nation, of your colleagues, of your friends. Blessing yese painouya. Mwari arikuona vanhu vazhinji vari kubenefita pairi. Kuva a mind isiri selfish kunoanonoka door blessing very fast. Why? Because paunocheka kuti chingwa chedu Mwari vanenge vakutoziva kuti kune nherera dzichadya nokuti iwo wachimwana. Mwari nenguva nepfungwa inoropafadza vamwe
There's a clip yakaitaura sokuti unotoona kuti munhu anodada pazvinodadisa sari zvavo. Because unonzwa kuti kurumisa zvangu zvikafamba munhu anoita mudumbu. Saka ndenge anotoziva kuti vanhu vasaite mudumbu kubata chinhu zvidoko. Tsime ndinovu rwameso chaita kuti Mwari vamutotatwa kuchema kwemwana vari kuti usazofarisa uchiti ndinovu rwameso wanzwikwa muri tu pachinhu ichi. Mwari vanzwa kuchema kwemwana wavhura iwe meso. Saka make sure kuti iwe nemwana muri kubenefita patsime racho. Iva nemind to bless nyika yako. Iva nemind to bless your family, to bless your own people, to bless your church. Uone kuti Mwari akakushandisira as a tool, a pioneer of something great. Uwe une tsime rinonzi rako. Eva namunesa. When I started street preaching, chakanyanya drive up street, ndinomuchechi mwana ndopinda uko. Aita tsanomani kana kusina mapembele ukone chimweni kuchikoro pulpit. Unoita kuona magugu. Why don't have that scene on the street and I know. I don't have none to. I would walk into my bus. A unique blessing. I'll give you a testimony. See me going to the street, but I don't feel one of them. Who never know what she said. Kushika kwa kwa naiba pray. Ubora to street preach. Street preacher. Ask me to last time. Hey, close the long street to Zara next week. But I celebrate the graces of Mwari Shavakaita. We don't want to share church. Kumatsime vanhu. Kumatsime vanhu. Vanokupa imba kuti wageza bhazi. Ndimwari akaonesa nomira yako imba iri kueva. Even padaenda kuIsrael, the one who paid for me, ndakatomuona kuIsrael kwacho. Una anofollowa on Facebook street group. Hey, I want to pay number passport kusaka notela fee. Because when I never done that, it's not as much as matsime awo Mwari ngakuperapo. Adaigona kuzviwana kune imwe platform yavanhu. Dai Mwari asina kundipa the mind to go into the streets and minister the word. So Mwari ngakuite the pioneer of something. Mwari ngakuite a pioneer. Ngakupe dzimwe nyasha dzisina vamwe. Nokuti matsime akatakura zita rekuti Abraham kune vanhu vasina nezita iroro. Savaingouya against Isaac vachafushira akafungura oyo wafushira akafushira oyo wafushira. Mwari ndokuona kuti zvematsime zvine noise pakuda supernatural well. Masystems ari kunyika ese masystems ensai ane zvinhu zvirimo zvimwe zvacho zvisinei nekunamata Mwari. Zvototi kuti utopinda mazviri unotoona kuti nekunamata kwacho hakuchaita. Daibobvunza Mwari kuti kukonisi zvinoita here kuti unamata unopurisa unosafira. Zvinoita here because zvinenge hazviiti. Because unozotora sei mari yacho. Mwari ngakupanire nyasha uregere kuenda pamiendi. God is a pioneer of something great. A blessing yekuti generation icha celebrate. Kuti asi Mwari vakapa pfungwa yakanaka pamunhu yakatanga chinhu ichi. Tararamisa magenerations ese. Tsime raIshmael is a sharp picture yematsime oil ari muAramu. Till today, generations and generations. Vari kurarama nekuda kwematsime kwete mvura manje eoil. Issue of today. Rejected in my systems, yes, but Mwari will make you great. Nyika zvairikuita nekono zvairikuita kurejecta potential yako. Lero taona mtapa bora. Nyika yacho ganda ichatamba bora zviri international. Ione chipo chekutamba bora. Ura izvozvo. Hakuna achakona kunoba uchatsenga because bora rega risisi bandi riri kutamba mubambeni chete.
iwe une gift yesoka woberuka munyika isina maground inonzi bhora haiti pane chachiti Matsime akapurutwa nemasystems emunyika the third leaf drugs apana vachiitira shogoni haana zvaachaita zvatopera Matsime avaitrasta kuti ndichazoenda club yakatoita zvakati izvezvi kune zvaunotrasta ndichienda pakati paanototi akazemera panjere dzemunhu uneenhatu Mwari ngakumind inofunga chiro chiri unique chiri so great chinopa kuvhura kumagenerations Mwari ngakuvhurire tsime nekuti waisada kufight against you alibatika atore why is within you vanhu vanogona kutora zviri pandiri but chiri mandiri achitoreki That's why Jacob akati Mwari ndinopafadzira iye aine mombe nemakwai akaandastenda kuti mablessings neblessing zvinhu zvakasiyana ndakakomberedzwa nezvinhu zvakawanda zvakanaka panekuda kweblessing inogara mandiri bless me handikusiye kusvika mandiropafadza why because if I become a blessing kana munhu akatora zvakandikomberedza tomorrow vanonoona ndine zvimwe evidence nyika inoda kurogwa potential yako why because Matsime mamwe madhara anaabhurahamu Matsime ane mazita evamwe vanhu anonetsa ndauya pano ndizodeclare nyaya yetsime rinonzi rako rakatakura zita rako rine favor yeupenyu hwako uri Hagai aberekwa muconfusion Ishmael haasivi ane problem angoberekwawo mumba mubarika munoisi haasi ane problem ivo hauna problem inyika yacho but wodii urimo the God of Ishmael must remember you Mwari ngaakurangani zanzibar dzinodaira mugwenga rinonzi Beersheba the economy is more like a desert now things are tough they are very hard unonzira tsitsi ndanenda pasi nyika muno munhu kana aitengeswa musoro unowana kupi basa mazanotengeswa nemusoro ari pabasa things have changed zvinotopisa tsitsi kana munhu aita kutenga mushonga aingobuda mazano kana achikuda nekachimereka chimwekota vanota kusotswera vanhu vanofa achipedza kubalansisawo asi akakwedzera zvinhu haichakwana aite kana vati ari ngatistrike wawedzera vari kuwedzera muna chorema tanga kustrike aiti with the spiritual ikomo ndepekuti kana takurongorerwa hakuna nouya achikanganisa masystems acho why because ari supernatural Hagai Ishmael Hagai vane ravo tsime kwete raJakobo ravo kwete raAbhurahamu ravo nekuti chero vanhu vakaenda kuti vari manipulate vari harioneke naturally kureva kuti igift yakairi within iwo pauri unofanira kunge uine tsime chitubu chewisdom chefavor chezvimwe zvinhu zvekuti kana vanhu vakaedza kudii they always need you why because chakaiswa naMwari mauri hakuna anochiriplesa kana vakati unobva pano vanosara vakupenyera kuti bata akaenda manje ndiye anogona izvi atori wired naturally kuita zvinhu zvacho izvi kana tikatsvaga vatinotrena haasvikana waiwo chipo nechido zvakasiyana munhu ane chido anoita zvinhu but anozosiyana nemunhu ane chipo kaitiro kacho Mwari ngavadhirare ngavariveve chipo chiri mauri ngachidiridzimwe nemvura yetsime naJakobo favor yaMwari ngaidirwe muupenyu hwako kuchema kwako Mwari vakunzwa Ishmael naHagai vakunzwa kuchema mudesert nyika yamuri iri desert zvekutoti ukada kuti ubve pano ndiende kune mamwe matsime dzimwe nyika dzacho havachatinda futi tsime rinonzi reSeiri rakatoronga so 6 months nokudzokera iwe ukakwatobva watouya kuMidland hakuchaita matsime evanetsi Mwari munyika medu kuenda neBheersheba ndomaakabudirira imomo Mwari ngamupe ropafadzo neikonomi yakadai nyika yakadai vanhu ngavagone kuona kuti kuna Mwari unorangarira vanhu vake mugwenga vakari mudesert place but vakaona a well of water chinhu chinonetsa kuona mudesert itsime asi Mwari bhora akavaka nokuti vari kuchema kuna Mwari musaumbo wako nemunhu asingazive Mwari isupernatural well wekunyika ane natural well iwe une a supernatural well when we rise up I need to pray I want us to pray
Mwari ndivavirevo nyasha. Ndiri mudhezeti rinonzi Yeshiva. Ndiri Ishmael akarijectwa neikonomi renyika yaanobva nekwaanogara. Asi ndakuda rinonzi Rama. Chipo chako chikuwanire mukana nemasuwo. Masystems enyika kana vakaramba vakatsikadzika kana vakati aiwa dai vatanga varara nesu. Ndikutaura nyasha dzamwari pamusoro poupenyu hwako. Havasi kuzokuabhusa for the sake yekuti uchere matsime avo. Vavanzwe kuti varamba nematsime avo kuna Mwari vakakuvhurira opportunity nemukana. Favor ukanwomvura mutsime rinonzi rako. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Mazvita baba nekutaura kuupenyu hwedu. Masikati ano tsime a supernatural way. Baba ndikuda mvura inobva pamuri kwete mutsika nemasystems evanhu. Matsime akafusirwa Abrahama ndakuda tsime rinovhurwa kugwenga reBheersheba. Mwari makaranga Ishmael mukati also make you into a great nation. I decree and I declare, make this generation Vanaskana Mwari, make them great. Vanakumana Mwari, make them great. Mukati mekwenga, mukati meBheersheba, mukati mekudzimba neKushebha nemafamilies. Make these people great. I decree and I declare, make them great, oh Lord. Make them great, oh Lord. That's the name of opportunities. These are the Yasha favor. To what all that is over. May they become pioneers of great things. May they become pioneers of great things in the name of Jesus. You can raise your hand and you will make a declaration. Father, I decree and I declare, you are the same yesterday, today, and forever. Vakarijectwa mumafamilies pavo vari muno. SaIshmael munodzingwa mumba. Vari kudzungaira mudhesert place reBheersheba vari muno. Asi Mwari vanhu vachena vari kudhesert vakaopena meso aHaga akaona supernatural wealth. Risina muFiristia anogona kufushira. Baba vese vanoda kufight against upenyu hwevanhu. Ndiri kutaura supernatural protection. A supernatural wealth. Nyika nemasystems aya ichida kuvaabhusa. Baba protect these people. Vana vachengete imana kubva mumaabhusa, kubva muvanhu vanomanipuleta nokuti vanotsvaga matsime avo. Vapeiwo nyasha, vapeiwo favor, vapei matsime anonzi avo. Zvipo zviri mavari Mwari zvivawanire mikana. Zvipo zvamakaisa maari Baba nyangwe vakaiswa pasi pegwenzi vachinzi vanokuvharirwa. Vanhu vaimba vanochema, vanhu vaimba vachachema vana ava Mwari kunyika imwe ndomba kudai mugwenga reBheersheba vaiswa pasi pegwenzi vari pasi pemasystems. Asi pane kuti vasimuke, asi nokuti vanonamata Mwari mupenyu ava vana vanzwa iMwari. Inzwai kuchema kwavo vari mugwenga, inzwai kuchema kwavo vari pasi pegwenzi. Ndiri kutaura tsime rekudenga, ndiri kutaura nyasha dzinobva pamuri. Tamupai ndiri nekutenda mvura Jesu. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you. Wanaokudzira nyasha zvikuru. Hallelujah. Kusvika ikoko akasangana naMwari. Mwari ndokutaura kwaari uchakusharudzwa